Ani maredari akutaura izvozvo ndichina manyandu chapauka Ishmael achitaurira kuna Murira Tendai. Ishmael mimi wakauya wanamurira papa vachikumbira vachikumbira weti yemudzimai wangu. Taura makasimudza ziona isusu kana tiri padhuze nematichiita mugundo vai. Wakauya wanamurira pamba pangu vachikumbira weti yemudzimai wangu. Ndaisaziva wabva ipapo munhu wavo waikumbirira weti akafa, akabva ashaika kudaro ndokubva wanditi tikuda kuti kudawo munhu pakufa kuri kaita munhu wedu nekuti ndiwo wakauraya munhu wedu, ndobva wakandini kuti chambauka wauraya, ndopandakamirira nyangu, ndosaka ndakakwidza nyangu kunomakara. muruwizo here nyaya aina kujeka changamira. weti waifungidzira kuti ngerukawo here ndechii ruti wanodzikinura here ivo handisi kuziva, ndowachataurawo mamiri zvakaita kuti ngei maida weti mutore changamira. Ini sezita rangu riri papepa rikudeedzwa kudare redu rino handina wandakatuma kundokumbira weti, asi nyaya iri papa changamira, nyaya iri pakati wachapauka nemunina wangu akashaika musi wa 23 January kunesa, ndo pane nyaya yacho iri papa. Yes, ane zvaaituma munina wangu yanga iri nyaya yei pamwe kuti uyu haasi kutaura ima hamusi kutaura. Nyaya yanga iri papa yanga iri kuti munina wangu uyu akarwara kubva end of September last year. Tibva taedza Anonzi ni munina wenyu? Moses. Okay. Airwara nei? Akatanga achiti gumbo, aibva azoti mwiri yese aingorara achigomera achiti ndikutadza kumangu kurwadza, ndikutadza kuita tsvina, zvakawanda zvaita. Saka kurwara kwese kwaaita muna January after Christmas, 27 January, ndo ndakazodaidzwa inini. Handigari padhuze nawo, ndogara kumutwegora, iwo vanogara vachimutora. Ndo pandakazodaidzwa inini ndichitaurwa kunzi munina wako pane zvaari kutaura kuno. Ndo pandakaenda kumba kwake, pandandosvika achitaura enda achiti mukoma inini ndikuda ndarwara, ndikurwadziwa, asi ndoda kuti ndinokumbire ruregerero ndevababa Chapauka ndevekuti ndakadanana nemukadzi wavo. Ndo pandakadzokera kutwegora ndichiti ndikudzoka mangwana kusenda sefi, ndichibva ndafonera sabhuku wangu, sabhuku Chimutowa wanowa vari muno, ndikandisanganawo nemi kumba kwemunina wangu. Ndo pavakauya ndichibva ndavataurira kuti munina wangu ari papa akarara apa uyu akutadza kusimuka uyu, ari kuti ndiendereyo kuna Chapauka ndotikumbirawo ruregerero nokuti ndakadini ndakashereketa nemukadzi wavo. Tisaita sekudaro tichitori pamba ipapo, mai nini mudzimai wemunina wangu ndopa wakatumwa nemurume wavo kuenda kumba kwaChapauka kunyaya yeweti iri kutaurwa iyi. Kufunga vari munhu vachagona vachitaura kuti zvafamba sei. Then vaChapauka pavakasvika shoko kumusha kwavo vakabva vauya kumba kwemunina wangu, vaibva vasvika ndakagarawo nasabhuku vangu nevavakidzani sikuziva nyaya iyoyi yaitaurwa nemunina wangu, ndokundokumbira ruregerero kunani vaChapauka. Vakasvika vakagumbuka zvechokwadi. Ini ndaisati vaziva, ndakatanga kuvaziva musi wa6 January vaChapauka pamwe chete nemukadzi wangu. Saka kugumbuka kwavanga vakaita vakati kwazisa, vakati varume imi vanofara vaimurira vauya kumba vachikumbira kuti zvinorevei izvi. Ini ndo pandakati vaChapauka garai pasi, ndanzwa kuti munonzi vaChapauka, ini ndandisikakuzivi, munondiziva here? Vakati handikuzivi. Ngati inini ndinonzi Murira, ndiri mukoma waMozisi aimbo. Izvozvi kugara patakaita panapa idare tiri kutoronga rakadaidza sabhuku pano kuti ndiuye kumba kwenyu
nemashoka akutaurwa naMozisi ekukungira regero kwaakutaura regai tikutauriri ndakati regerai tikutera kumba endai kumba tikutera zvikanzi aiwa musati regai kuuya kumba kwangu taurai nyaya yacho ndopana akati vachapauka mukomana ari mumba waMozisi ari kuti iwo ndikukungira regero akadanana nemukadzi wenyu iwo ndopakati nyaya yakadai yakuenda mberi saka pakanga paino mapurisa ekwachangamire wangu uchienda mberi vakanga vachifambirawo nyaya dzavanga vatonga nachangamire dzezvekorera kuona kuti munharaunda kuti vachibva vanzwa mashoko iwayo vakati tichakusiyei panapa nemashoko ati kunzwa pongasara mukatemana regai tichiende nemi kunani vachangamire kudai ndokuti takaenda kwachangamire nyaya ichibva yakugadziswa yachangamire kudarire kwedu ndo zvakaitika izvozvo chakanaka kana paine pamwe ndinozodayira right ngatitauridzwe mukadzi wake ari pere mukadzi wake anzari mukadzi waMozisi uyako wako yamugare mukadzi waIshmael mukadzi waMozisi ndinonzani zita Definite Mbere. Huh? Definite Okay. Mbere. Okay. Taurai nyaya iyi. Tingati baba vachirwadziwa. isimudzaizve Vanongera vachirwadziwa. Takagara mumasikati nemamwe. Wakabvunza kuti varipo here kwachapauka. Kata muri wada wewe. Ndoda kukumbira rege. Mumbofamba sei wamwira. Kaza wauya here kwachapauka ndoda kukumbira rege. Saka pakazouyawo bambo ndobva ndangowatsanangura kuti ndozvinotaurwa namamuriro vari kutaura kuti vari kukumbira rege enda munondikumbira rege reku vachapauka akangotaurawo bambo. Saka bambo vakati toita sei kuti zvauda kutoti tiite sei tiende kwachapauka pacho tazongofamba asina fambira ari kuti ataurwa nawo. iyo wadare saka nyaya yakunza ikuno kudare ndechii nini nyaya ndodari kunogume kupomerwa kuti ndataura ndo handafambira kuti ndataura nanyakufauni because ava ndo andaifamba navo saka ndakasungisa avo kuti ndo andaifamba navo dare vese makatombotongwa ndakambotongwa nyaya zvikanzi chiri kudare kwamakatongwa inini ndaisabvumirwa kutaura because ndaiti ndikada kuti nditaure nyaya yangu ndaitirwa hasha. Saka ndakaramba ndakanyarara kusvika ndisimudziwo nyaya yangu yanga yanzi chii judgment yacho yawakatongwa judgment inini ndinenge ndanzi ndipe munhu nekuti wabvuma mhosva yandisina kubva mhosva hanzi mhosva here ipapa handisi kuziva changamiri vachazozvipindurirawo Ini wachapauka iyo Ishmael ndaudzwa kuti pawakanga vachikumbira veti yekudzimai wako makavapa handina kuvapa ndakaramba. asi runyero kupera kuti mudzimai wako akarara naMozisi kana kuti wakadana naMozisi wanga wainaro nanga ndisina. unachapauka murikuti mimi mombe yamanga ndimubhisi ndashangamire hamisi kuzwa kuti yale imi changamire ndiani ingati pese iziye matinini mavanhu aisheshe ndambuya kusai mombe yanga mombe Mombe idzi wakabvuma ndisina kubva kuti nini hapana chandaidaita chandaipindura wozi wainditi iwe usapindure pindura mubvunzo ndatokutaurirewo saka ndo mubvunzo ndaiti handigoni kuti ndobvunzwa kuti pindura mubvunzo ndatokutaurira
Andakabva ndopindura ndichiti kuona mambo pamusoro imambo iyo nyaya iyi ine mawara saka tida kuti bvise mawara acho aya inyase kusara yakati bha. Mamangariro aita murume uyu amangara akati monyorokei, maya vari kutaura wakati monyorokei, zvakare nanya kusungiswa akati monyorokei. Ndichiona mukati mepfungwa sekuti jaira mataringo taita baba avo vamangarirwa kuti wakaisa rukawo pane mudzimai wavo. Munun'una wababa avo kwakudanana nemukadzi akagadzirwa, adana nemukadzi akagadzirwa kwakusvika pakurwara, wochifamba mawakafamba kwakunzwa kuti kuti upore ende ndomwe weti mukadzi wakarara naye, ndo chakaita kuti wakumbirwe weti avo. Saka mubvunzo wangu uri kuti maiwe mina mushakabvu maidanana here? Mukadzi wacho mukadzi uyu mai nemushakabvu, mukadzi nemurume nemukashakabvu. Alright, saka tikubvunza mai kuti imi mai imi nemushakabvu maifambidzana here? Haikumbirwa weti? Pamberi munonzani zita mkutara mchigara munonzi Melody. Saka avo ndiwo mudzimai wababa ndo vane weti haidiwa. Mubvunzo wangu wakamira wakadaro kuti maiyo pamusoro ikune imimi nemunhu akafa ainzi akatuma delegation kumba kwenyu kwababa kuti imi muite weti yegoenda kumba kwavo mheno zvaida kuita nezvai pamwe kumwa pamwe kuzora. Maidanana here nemufiri? Kwete baba. Kwete ndinofika ipapa. Right, toenda kune mimi matimi uyo mumangariro uyu mati hamuzvizivi kuti zvakabhabha zvichienda maidei kumba kwababa avo kunze kweweti? Inini handina chandaida, aida munin'ina wangu. Asi zviri kunzi akatuma wanhu enga kuvharaka akatuma, ndiani akatuma? Makatenge mine dare rekuti muende kwake uyo tora weti, ndo raari kubvunza imi kuti maigara dare iri muine chinangwa chipi? Dare reweti inini handisiri kukati maruva changu. Inini pandakapinda panga pari mashoko ekundokumbira ruregero mubihafu yemunin'ina wangu. Ruregero rwei? Ruregero rwekuti akadanana nemudzimai wachapauka. Ndo rari shoko racho. Richida weti kadarei? Kozoti weti munin'ina ndiye akatuma mudzimai wake direct kuti enda upi, enda unondikumbire weti. Aripe mudzimai wacho? Makaenda here kuweti mai? Right, iyo mama. Pamusoro imama ndandira kuedza kutsanangura pawatsanangura nyaya yavo, pawatsanangura nyaya vatsanangura chiri nyaya yeweti muchange achapfuza ine zveweti ine handizvidzisi saka ndofunga wazotaura pawatsanangura kuti mudzimai wavo. Asi tiri pauri yoyo definite mukadzi waMozisi. Mozisi aikutaura kuti akadanana namakadzi wakamurara kuti muzosvika kuweti. Akatsanangura chiti ndakafambidzana naye avo, saka ndemunondikumbiriro ndibatsirike. Zvinhu zvinoitika mumusha wangu wasinawo kana akarunyero kupeta kekuziva kusati wanzwa zveweti kuziva mukugara kwenyu. Akarunyere kupe zvinhu zvakataurwa patatombogara ini sezvinhu ini ndanga ndisinganyanyi kufamba nababa waita zvekuwaka, saka bva ndangogara zvakatodaro. Saka zvakazouya futi mukurwara negumbo iri wakatanga kurwara negumbo ini ndakaenda kuHarare ndabva pamba ndatosiya zvakanaka, ndobva wazondifonera wakati gumbo rangu riri kuita sei, riri kundirwadza. Kata sei wamurira? Kanzi gumbo riri kundirwadza, rakangotanga kundirwadza. Kata inga ndakasiya zvakanaka. Kanzi aiwa gumbo riri kundirwadza, muri kuuya rini? Kata ndofunga chachiri chitatu. Kata nhasi ndo zuva randasvika kugonara kumun'una wangu.
Saka ndichaona pasono ndinogona kuita sei ndogona kuuya. Ndakagara kumudhinara pandakagara pandadzokera kuEquity. Wakafona futi ndiri kuuya rini Friday iyoyo ndati Sunday tinobudirira kuuya. Ndichibva Sunday iya ndakwanisa kubudirira. Monday ndazouya chipiri. Ndobva ndatosvikowafonera ndikati nyaya munditambire havana kukwanisa kuuya munonditambira negumbo rairwara. Mandatsvaga bhara patinodzikira kobva ndaenda kumba ndasvika ndakasvika wari nesauza wavo wazouya wasvika wamuvira zvamune matoita akakuderezeka chii ndagumbo riri kundirwadza ndabika saka ndokubva ndati chiendaiti mangwana tiende kuchipatara enge rimandi ndobva wamutomuka zvavo zvimwe zvinonoka ndauri zuva rakupisa iri wakaenda kuchipatara zvishuwa wega wauya nemapiritsi avo kata ndasvika kuchipatara washandisa mapiritsi aya saka gumbo riya raivarwadza ndanga ririve waiti ndiri kubatwa mumusana kwako nekusika rudzi kufamba waiti kakusimudza makufaita andakazoenda nawo kuchipatara ndakatambudzika nawo murudzi waifamba zvezvekuti waiti ndakabatwa pane uyu Moses akatora nguva yakadini achirwara imo mama paakatanga kusvika apfuure akatanga July achirwara negumba aita kakufamba July wegore rapera July muna akashaya rini mubvunzo wangu wekupedzisira Moses akanga achikuita basa rake reubaba mumba kubva muna July imomo kubva muna July ndakauya zvakanga zvokuwawarira asi waita zvakanga zvekuwawarira tingatoerenge kuti mazuva mangani asi waita hawo asi akazopedzera asisa kugoni because July yeye wacho mazuva mangani nguva zhinji yese ndofunga kubvira muna August kusvikira aso zvapapa okay mambo ine mubvunzo ndoda wangu kubvunza kune ava vauya pamberi kunenyuma kuti kurwara kwese kwaita munhu hapana here kwawakambofamba mumaprofita kana muchiwani kuti wazosvika pakutuma baba kuti ndo wakauraya chii munhu panorwara munhu vamwe noenda hospital vamwe nemavanofamba vachiita kutsvaga batsiro saka mubvunzo wangu inongori kuti pawariwo mukoma wavo nemudzimai acho hapana here kwawakambofamba kuti wazosvika kuti wazotinongedza baba kuti ava baba vanhu vakauraya Pendura tinzo definite. I'm sorry that. Taura katisunze izwi. Inini tingati ndinonamata kumasoro. Ndichitanga musi wandakatanga kuenda kumasoro. Zvakatsananguka baba vakafamba namai vakafamba right. Isu tika dzedu dzechona dzinoti panhau yemunhu anozviprotekta mukadzi ndoda kuti apa panyaya dzivana vese ndikuona dzakaswa kupeiri pamuero vanokwanisa kupeta munhu unokwanisa kuprotera mudzimai hapana munhu anoda kuti mukadzi wake saka unotogadzira mukadzi wako wamwe vanotoita unotosvika akanamika naipapa saka izvozvo zvinokwanisa kuitika izvozvo kana baba wavo vakazviita izvezvo ende zviri pachena kuti Moses akatotaura kuti ende munondikumbirira ruregereri mukadzi kuti akadini akararama mai wavo akuda kungosvika havo kuti inyaya yakatoitika hapana chinhu chisingarepiswa ndosaka yatoya mudare muno munofanira kutotaura chokwadi chiripo kozi
uya wanga zvizi waizviziva ndemkukumbira zvebhero iye muzvatora akadora nemi ati mubvunzo wangu hamusi kupindura unoti chii patsika dzedu nekuti inoi itraditional court tine tsika dzedu dzaiitwa nemadzitateguru edu kuti munhu asabate mbereko anofanira kuita zvakati kucharukira miti kuita sei dziripo nzira dzaidi dzefamily planning dziripo nzira dzekuprotekta mukadzi wako dziripo nzira dzaiseenzeswa ndo dzandiri kuti dzitsika idzi isusu tinoti chiinadzo kuona patsika chengetedza mukadzi wako kana kusa chese chinodzivirira mukadzi wako kuti asashanda hapana chakaibva patsika dzemusiwana nokuti kupfuma munhu kana kutaura nemunhu ndo zvinonetsa but kana munhu atingazvionera ega ndo zvinokurudzirwa patsika dzedu ndizvo the same zvakangofanana changamire kusosa pagadheni rake kuti repiriza tanhwe tanho saka zvichirova kuti kana uyo anga akaisa rusoswa pagadheni rake iwe mombe yako iriyo yauya ikandopwanya rusoswa rwuya rukadya anoripira umwe munhu ndiani ndiye anoripira chii nyakudyirwa so zvirundishamisa kuti ishe wanozoenda undoti uyu aripirwe sei iye ari akanga achidi akanga asosa gadheni rake chakamira nogona ukapindura ipapo tikutaura kwaita tinofara kuenda nemota kaenda namuaa kuti murira wenga achitori mupenyu wekufa ndakatuma mapurisa sezvengasagona kufamba ende amunonzwe mega kuti ndizvaakutaura here kuti akapinda kumba kwani kwachapauka ndakapinda kumba kwachapauka zveshuwa ndakadainza maichapauka nemhuri yavo nababa chapauka maichapauka uyu zvaari kuti ndakapinda kumba kwani kuda kumbira ruregerero ndipone ndinoripa hangu kana nditambira ruregerero rwangu pane kune munhu wenguva aenda vanhu vasitaura chokwadi pane kune munhu wenguva aenda andazokurapa ndiye ngati kana wabvuma kumbirwa ruregerero munozopiwa weti iyo ndiyo icharapa chii munhu kuti apone mai chapava vakaramba takatofa tagara kange kairi vachiti ndandauda sei handakuramba wamurira ndofa vanhu machimuti wawenguva arimo wakavanda vamwe vaiveti ndati muri aitotitaurire nofana shama dzacho kuti muri aitotaura kuti aine ndikumhanya nemukadzi wechi wemunhu wakadzi wanhu ndo anoita kasi mai vakaita sei vakaramba chakazoshamisa ndechekuti chapauka akazoenda kwamurira kati achiti ndipei mombe ndira mombe nhatu mukadzi wacho achindida $300 ekuti ndiripei ndipo ndakati ini kana mairamba kuti mukadzi wako haana kunyengwa konhasi wada kuripa mombe nhatu nzei inge auya vanhu nhasi achiti ndinoda kuti ndiripe handauya nhasi apa atora mombe 5 anotora mombe 5 dzekutumwa avenesire kutumwa yekuripwa kuti ndiwapi weti ndizve waripo wakatumwa wacho rufungwa waripo pataureni pamusoro ishe nevamwe wese pamusoro changamire nevamwe wese vakamuka chakaita ndiani ndini tambudza ichi nemanyano tabawa uri munini nake mukoma mukoma chakaita kuti isusu ngekuti ndakange ndiripo takaenda kudare taenda kudare kwaishe chenambu ndasvika dare chinzi dare rapera handiti patabuda taakubuda kuwana murira bhwanzi chi sarai wasara wana murira
wakanzi sarai naishi sarai isusu badabuda bataenda tiri pamatownship takazoona takutsvaki vanamurira vari kukutsvaka vari kuti tsvagire isusu tabva kundari kunzi dare radi rapera ini handisati handina kutoenda kumba kwangu kuba kwandinogara kuva ndatomirira vari kudei kuzodzimara tasvika ndokunga wakazouya vanamurira ndokunga zikuma 7-8 usiku nanasangana tauya tiri kukumbira ruregerero rwei rwenyaya tatikutaura isusu ruregerero isusu apa hatisuzwa panyaya yatikutaura yamuri kutaura apa nyaya yamuri kutaura imimi kana mada kuti kupuma kwamaita uroi nekuti makanyenga mukadzi wedu ndipo patakataura kana mati imimi muda kuripa panyaya yanga yekuti yatandikunetsana uku ndipo motipowa mombe katudzacho tizoti muda kuripa wakachema vanamurira wakati tikasaka munokwanisa kuripa zvapakadii tikazi tokwanisa kuripa mombe 1 tikati aiyo pamunenge magona kuripa ipapo handiti kwekupedzisira kwacho tikati aiyo isusu nezvekuripwa vacho hatisiri kuda nenyaya yekuti mukadzi wedu ari kurapa kuti hana urara nemunhu ini nditwa uneumurira sekundimbone mwana wemuchava egaidi tsanangure pada yapedza kutsanangurwa naishe chinamburi takabva kudare kwaishe chinamburi taenda kumba takaona nhume yakatumwa navachapauka ichisvika kuna vamamurira wakatofonerwa nhume yavo ikatosvika kumba kumuchogoro patinogara ndesagara namava pamba vasvika kudaro vakauti hanzi vekwamurira uyai titaurirani tega tega pasina shamwari kana manext door takaenda kumba kwavo nguva dzava kutaura 7 kulovinima takasvika zvemapasti 10 dzeusiku tasvika tikakurukura semashoko anga agara taurwa namabva kuti endai vachapauka munokumbiro rwego nyange ini musi wandakasvika ndichoka ndaigara ndabvunzisa baba kuti baba zvamadzikira nyama kudai sotiitanetsa kanzi manangu mira ndikutaurire chinokonzeresa kuti ndirware kudai ndakapinda mukadhira vachapauka tasvika mukoma chapauka takakurukura nyaya idzi vachapauka vasvika kuti kuti zvifambe zvakanaka ndipei mombe nhacho mukadzi wacho akabva atsanangura nguva dzemadekwa idzodzo kuti inini kumombe dzachadwa nababa kuina handipo kozi vanozonditsotsa mangwana ini ndikairi mari vakataura yavakabvunza kwabva kuti ndiri kuda $300 zviyese kubvunza pano inini ndoti iwewe wouya wonditaura kuti wanga uchirare mukadzi wangu handiti chekutanga ndotaura tiripa kuti ndipo dyoka nekuti wauya wega izvo zvekuti mukadzi abvuma haana kubvuma yaimwe nyaya asi kuti iwe wauya kureurura nekuti ndendikuda kuti titaurirani newe otherwise chimwe chinhu chekutanga idemu randinokudzika handiti kuti wanga wachidii nemukadzi wangu saka itori mhosva kunemi vanamurira kuti murume wenyu whether or not airara neuyu ezvezvi hazvichabvumiki nekuti chii murume wenyu afa ende hapana munhu anobvuma mhosva kuti tingati darero tingararendesere asi kuti iye ega akauya achiti ndakarara namai avo itori mhosva 1 unobva waiswa demo ipapo d but ini mubvunzo wangu tichidzoka kumubvunzo wangu wandabvunza kuti pachiwanhu chedu imhosva here kuti ndiise rusoswa pagadheni rangu
tirimbo yekunzwa maitiro amurikuita wakatodaidzira pakazara vanhu saka zvatanzwa tirimbowo kudai mese masungwa mangwana kudai mangwana aya kudai kuya ndopakachapauka usunge mombe musi wechitatu ndopatakagarawo semhuri tikati naiva chapauka mombe ndeyei kudo kuti manyengerwa mukadzi asi chikwireyo tindonzwe kuti mombe yamuda kubvisa ndeyezve kunyangerwa mukadzi imhosva here papo ndoba parikuda kuti tinyasotojekerwaanenga mukadzi wako ane mhosva ane mhosva majeketa kuaripo pamusoro mamboeyo nziyo dzedu dzanyasonzwa yangu mambo kuti mupe judgment tanyasonzwisa zviro zvese zviri munopa judgment dare icommunity court ine indo dzinosamaraiza zvamunenge madii mataura ndinoona kwandinoita ava vanhu vanonzwa naye vane mwana wavo akauya kuurara nemukadzi wemunhu ndo vane mhosva ndo vanofanira kuripira ava nekuti wakazosvikira kuti mukadzi uyo aite weti kuti iwo waende kogadzirisa mwana wavo akanga akwirana nemukadzi wani wavo saka avo vacho ava ndo vanofanira kuripira uyu azotiye ndiri kuda mombe zvaataura ndo zvaandifanei kuti tichipedze nawo chimwe mataura moyo kuti ngawaripere chakati mhosva yabuda no zveshuwa wane mhosva wakaenda wabvuma kuti takaenda kundoti tipei weti wane mhosva vantu vanoripa nechii vanofana kuripa anditauya samuengatisauraikanigo vanoripa nechakati ng'ombe dzakataura kuti ng'ombe nhatu zvakaipa kurara nemukadzi wedu kushora uyu mukadzi uyoyo kushorera mukadzi uyu woyo wotora wakuita wako uyu anga akasosa gadheni rake ndizitautaura zvekare kuti ng'ombe nhatu papa kuona kwandiri kuita ini pamuripo uyu vanhu vemunharaunda vanonzwanana hwaigara wese rufa rwakazouya haro umwe achivhura makumbo nhando ndinoona semombe mbiri dzinoita changamiro imwe chiuya yechitatu kwamambo asi nyakunyengerwa mbiri changamiro pamombe nhatu dzitaura zoirana nadzo asi kudzoka kuana mai vachingamiro pamberi penyu vari kuramba vachireva nhema kuti havana kurara nababa asi vachikangana kuti pane munhu akatoita nenyaya iyi vanofanira kunge vachitoripowa zvakare wanga waripo here kuti vari kunyepa une umbo hwacho here utipe nekuti kana ukati munhu ari kunyepaka unge uine umbo hwawabata panyaya utaura kuti pakati papa ndaona kuti aiwa panyepa hauna handiti saka uti munhu anyepa because panoti munhu anyepwa pemunhu nekuti anenge aine mafacts aanyepa kana umbowo hwaanyepa ini semaonero angu ndikuona mombe nhatu dzakanaka nenhau yekuti akanga apinda mukadzi ndiye auya nenyaya yake akatireura ega zvakanga adi maita saka ndiye akanga apinda sani mai ava ndingakwanisa mukuwadzosa munyaya uyu akanga atozvibudira pachena kare tombotora nyaya iyoyo kuti iwewo unoenda undoti wakanganisa wongoenda mai woko chete undoti ndiri kudawo mutundu wako kuti upore ndiri kudawo mutundu wako hauna chawaenda nacho chekundoti undobvume mhosva yako kuti raiti rauyawo nenyati iri panze apa chitipewo mutundu titi nekuti dai anga akapuwa mutundu akandopora akadai kuramba kuti nhasi kuti handina kudei kurara naye saka zviri pairi ipapo kuti pawakanga waziya ava kuti hama yavo yakaita cheupombwe nemukadzi wewanhu chekutanga wangadai wakabva waenda kwaishe ishe akadini akadaidzira dare iroro kuti wauye wayanane dare iroro so that watori nemombe dzawainadzo dzekubvuma mhosva wega waifanira kutoti nhadanga
woenda naro kuti kwama tishitsirewo kuti tikwanise kudii kuti tirapi. Asi apa tiri kuona kuti vanhu vakanga vasina chi nechokwadi here kuti ndizvo here kungoenda ndipo weti yangu uyu anoti ndipo yechi. Mubvunzo unobvunzwa kuti weti yangu yechi hakuna kubvuma mhosva. Dai anga akapuwa weti pamwe akandoita right izvo zvangadai ari pabharukura. But nenhau yekuti vanhu vanga vasiri sensi akasvika pakundodini pakundofa. Akadai akamhanya kuno kumatare kwamambo kuno kuti no taita dambudziko rakati uyu ari ane runyoka tikanga takamubatsira achiri mupenyu kana rwanga ruri runyoka pane vanga ari roto. Pamusoro ipamwe ndandodakatsiwa pari kunzi nawachakauka wakanga wasina ruzivo kana runyero kuti mukadzi wavaitana namuri Murinda akatombotitaurira ini taitamba tese akatombotitaurira achitoti wachapaukawo wakatombomutaurira kuti vanhu vari kuti uri kudana nemukadzi wangu asi iwewe siyana nazvo usatedzere vanhu. Wakatozomupa direction yekuenda kun'anga pataurwa naishe Chenambo ndo wakatomuti kune munhu anobatsira pa17 iwo wachapauka wacho vachitomutirairira futi kwepeni. Inini ndorwara pana ndorwara mese mondiona kuti ndiri kurwara mungatadzere kunditi manyene munhu pachipatara manyene munhu pachipatara pandiyo mhosva yangu ndizvozvo hapana mhosva asi zvatoda kuti dai yakanga ari kuziva kuti ndizvozvo zvaakaita aifanira kuti nhadanga akaenda kwaari uyo ndauyowo shamwari otsvaga madziso awira panyaya yakadari zvimadzishe nemadzimambo nekuti vamwe vanhu vese havakwanisi kuita sahwira panyaya iyi. Yaitoenda poonekwa hwara rekuti chii basa rake rifambe abvuma mhosva yekupinda muchuru mumunda memunhu. Saka dare taapa judgment I think taipa nguva yakakwana. Pamusoro imomo vanamurira vangangotenderere zvavo vachitenderedza nguva ichitofamba mambo asi vanamurira vane mhosva yakanyatsokwana. Judgment ndoyangodikana kuti dzidare ravo rotoita sei ndo yatofunga tiri kupa iwo rutauro futi mombe nhati dzatisaoa dzakanaka chaizvo. Pamusoro ichanganwa inini ndandoda kuti nditiwo kwamuri changanwa handizivi kuti inini zita rangu kuti ripinde pakwa munhu ari defendant iye muridzi wazvo ari kuzikana. Ndiwe kamukoma ndindiwe murira sandiwe murira saka ndikuyana matare aiitwa pamba pako iwewo ukatotaura kuti takandiripo ndakatowataura kuti haiwa ndiri kuda kutouya wakati haiwa ngatichitaurei panapa pamba pake aitwa pamba pake kuti pangu pacho pati uripo samukoma inga ndakubvunza madini kuyana Mozisi wacho akafa saka ndinyika mapo taipinda box natenda dare ledu rekutanga tichibvisa mari dzedu dzedare tenda yachibvisa chapawakachibvisa chipinda dare rechipiri zvebox taikuti natenda saka hapana tingatadze kusungisa ndaibvisa hongu asi ndaibvisa ndiri kuizwira Mozisi iri mari yaMozisi. Baba mpawalitaura ndiwo mukoma wemufiri saka muri kuda kurambei musairi mbamei hapana pamati musairi mbamei ndini wacho atosara ndini munofanirwa kutoripa ndi handidi kusara pawana nochengeta wanai. Okay ichitaura kumachira changamire ini aiona kuti mombe nhatu dziri dzega ishoma dai paita mombe nhatu nembuzi mbiri dzinouya kwamambo nekuti hapana iri nyenzi yekuti vakatadza vatondokumbira weti pamberi kuti takatadzawo. mochibvisayo nekuti ezvo taakuchingoti taakubvisisa
wasara wapenyu muridzi wemhosva akadii akafa, saka hatichaiti kuti tiomesere dare hatichakwanisi kuti tiomesere dare nekuti chokwadi hatichabuzikanwa kuti ichokwadi here kuti akarara nemukadzi wemunhu kana kuti anga ari mahallucination akanga akuita semunhu anga akurwara orotomoka achitaura mazita emunhu hatichazvizivi. Saka sevanhu vagari variyo vagari tongoti isusu uyo kana iri chokwadi akahura ngatichionei maleseni neisu wapenyu wasara kuti mukadzi wemunhu haadi tiri kupanzwisa here kuti ngachiwe chidzidzo chekuti mukadzi wemunhu haabatwi, nekuti paunenge uchirara nemukadzi wemunhu unenge uchizviita gamba, murume wacho uchimuita senge chipuza chipunyeni, munhu asinganzwisisi asingazivi akapusa. Uchifamba uchindoeka like izvo tinzwa daitofamba chitaura kuti wakadzi wemuno muarea ndadii ndagwaza ndasakura ndapedza. Kurara newakadzi wevanhu uchifamba uchidii uchiganza. Saka naizvozvo tongoti isusu dare hapachisina achandoripira umwe munhu, nekuti kana yanga iri chokwadi kuti uyu anga akasosa akawana mubayiro wake wekufa nenhau yekurara nenhau yekurara nemukadzi wemunhu. Kana kuri kuti hapanai kusosa asi zvinonzi rine manyanga hakuna chutsi chinopikitika pasina chikambewembewe, moto unenge uripa. Sakani naizvozvo dare rangozobata kuti no there is circumstances dzatingangoone sedare kuti zveshuwa mukadzi uyu anganga akadii anga akasoswa uyo akarara, asi unfortunately wairawa umwe wacho akafa umwe wacho achiri mupenyu. Ende kuti tiburitse chokwadi tindoti taakundorwadzisa wasara wacho paine wairi wakakanganisa dare harichakwanisi kuti tichindoti ngaparipirwe. Asi dare rinoti makosi ekunzwa imimi kudare wanamurira munochibhadharawo makosi iyayo ekuya kudare mobhadhara imari makosi ese amakaseenzesa kuenda kumadare. $320. Right. Shaka imimi maakubhadhara half of 320, which is $160. Imimi munobata half yemakosi yacho e160. Saka muchange muchiwabhadhara 160 back nekuti wakatoseenzesa kuenda kumatare achiunza kumatare, nekuti paine nyaya yekupumhana, nyaya yekudii. Asi nenhau yekuti haticha macircumstances anotiratidza kuti zveshuwa mai avo vakanga vachidana naye, asi kuti tinyatsopruvha chokwadi chekuti wakarara sei hapanai. Muri kuona pamabuda imimi wapenyu kuti vanhu wakatadzirana, wanu wacho akafa, wanu wacho aripo, asi kuti abvume kuti zveshuwa ndakarara nemunhu hazvidi.
uyo kuisa rusoso pagadheni rake pachiwanhu chedu hatirambidzi isusu tinobvuma ndo zvatinototarisira kuti kuno I think achitobuda panze apa pana wachatomukwenya kuti wakaenda kupi undipo ndidii so ndo saka tati isusu hapana achandobhadharira umwe munhu mari asi dzemakosti edare dzakasashandiswa kuuya kumakosti kumatare tochibatsirana kuti nyaya yedu ipere zvakanaka right munoibhadhara rini 160 by 31 March munouya muchitora mari yenyu 160 yedare inini panhau iyi hapana here pekuti inini ndichenurwe kuti ndiregere kuti ndirambe ndichisvibidza kuti takauraya. Okay. Kana uri kudako kuenda kundochenurwa tinenge wakundobvisa hako mari yekuti muende kana wachida kuendako kana wachida kudii but uchenjere n'anga inobata mai tati isusu hapana tokupa lindo pandimire pamwe vozi lindoda kuchena nekuti ndakasvika pakutukwa pamushaudo wapazari muzungu uri hure wapedza urume wanhu wenzgai munhu ndotombunzwa uchishama kana mukanwa mangu saka mauriro andatoitawo ndatouyawo ndichiti ndoda kundochena ndiro munodawo kuenda kundochenurwa here kana chenesane tiri vairi kwete kuti wangofamba wachingonditi maya ina ndina dambudziko navo baba navo inini ndaisatovazivawo ende zvinei zvandatoziziva izvinezvi ndezvekuti vazukuru vemukwasha vangu zvandandisatozivi saka handina nisaka yapera nekuti hapana abhadhariswa hapana adii watabhadharisa ati chisimukai tiende nyaya